Izimbabvano ziya mamchiti chima mani chenja kutanzi ndakumuka kuenda kubasa. Regerai vakomana. Atidi kuti ukanganiswe uzoita upenyu waremara handiti. Regerai ndatichi. Izimbabvano ziya mamchiti chima mani chenja kutanzi ndakumuka kuenda kubasa. Regerai vakomana. Atidi kuti ukanganiswe uzoita upenyu waremara handiti. Regerai ndatichi. Ngatiregei kubatwa kumeso nemapato asina gwara. Tarirai zvino mazozvionera. Pamuno sefodya. Kuti ana CCC, ana MDC, havana pundutso. Tarisai makanzuro avo aparadza maguta. Aparadza migwagwa. Migwagwa yaparara yamadhamu. Ko maretsi nemari dzavanotora vane isepi. Vanhu vanogariswa pese pese. Hakuna mvura mudzipombi. Hurumende yakavaka madhamu. Asi madhamu ivo ndovanofanira kutora mvura vagopa vanhu. Mvura hamuiwane muhara munobhadhara. Ko kana mari yacho yabhadharwa inonoshanda kupi? Ndo matongero anoitwa nyika here wayo. Zviri kuitwa izvi hasisi kuitwa nehurumende yababa Emerson Dambudzo Mnangagwa. Hazvisi kuitwa nezanu PF. Ndiyo here demokrasi yacho iyoyo. Yeuori yakadaro. Saka tiri kuti isu kuti tisabatwe kumeso hativhoterei vanhu vane gwara vanoendesa Zimbabwe mberi. 2 days, 3 days munhu asi kuziva kuti ari panyika kana kuti ari kudenga. Siyanai nezvinodhaka. Siyanai nembanje. Siyanai nemutoriro. Handiti. Ndapota. Siyanai nezvinhu izvi vechidiki.